Panapa potaurwa zvaGeneral Valerius Vanda vanozikana kuti aiwa ndo mukuru wemauto panguva ino iyi, anozikana kunzi is trusted by the Zimbabwean leader and anozikana kuti aiwa hapana zvaanoita, is a top ally wamutungamiri wenyika. Sanapinda mashoko obuda achitaura panguva ino yatinoda vanhu votaura zvakasiyana siyana pamusoro paGeneral Valerius Vanda. Panguva ino ndodwa subscriber wolaika woturn on the bell icon. Panguva ino pari kunokunzi chaos is rocking in the ruling party ZANU-PF and munyika yese yeZimbabwe. Kozo inobudanyira chiti to those who are in the military and those who left the organization, describe him as a fine soldier, a man of few words who always exercises professionalism when it comes to his duties. This is Comrade Philip Valerius Vanda, former Zipra and war veteran from Berengwa in the Midlands province. Ndomashwa anouya achitaura pamusoro paValerius Vanda panguva ino iri kuitika chaos yese yamuri kuona iyi nematransactions ari kuda kuitikwa. Panapo vanhu vanomanya vakapinda mucomment vobudanyira achiti and yet he is protecting corruption. Ndemumwe ari kutaura achiti aiwa anozikamwa kuti munhu wecommand but ari kuprotecta corruption. Mumwe achiti next machiti so what, have you seen professional soldiers involving themselves in civilian politics? Maripinda achiti he liberated the country from Rhodesia, he liberated the country from Mugabe rule, akabva anosungirira nyika kuzvigananda. This one is not a hero, he is a confused soldier who really doesn't know what he wants and yet continues to serve in the military offices pasi nemutengezi. Ndemumwe arotora mashoko ake. Mamwe achiti unfortunately age is no longer on his side to assume the highest office in the land. Vanopinda vachiti where does Matatu comes from? Mashoko ari kuuya achikomendwa nevanhu pamusoro aiwa mukuru wemauto wamuri kuona oyo, vachimudescribe zvakasiyana siyana, vanhu vachipa maviews avo kuti aiwa yes anozikanwa kuti is being trusted, but kundikona kunzi these guys vakarwa hondo vachibvisa aiwa nyika kune maoko evachena vaionekwa kunzi they were suppressing us, but now people they are discovering kuti mumaoko mevachena maitova nani nokuda kwokuti these guys vatisungira pazvigananda. Tudze mafungiro enyu matudii pamusoro pechituko chipinda comment section yedu, subscribe walaika, turn on the bell icon.